inenge inoitwa udomutepsi uyo anoitwa rwara sentepsi uyo anoitwa Pamela. Dambudziko riri pamwana uyu rakatanga muna Agasti ari muchigore rimwe. Ratanga muna Agasti akatsva neplastic kuzasi kubva vari kubeisa moto. Zvakatsva neplastic gumbo rake akatsva apa pandituma turapo pakapora maronda ndo pakatanga kuti handisunzwa gumbo rake chiti harina simba anga ari kuchikoro paibhoti kwakuuya chikoro pawonderland iri private. Saka akabva auya kumba akauya chiti ndiri kumva gumbo rangu rorwadza. Isu takazoona semota maitira paya pakati kabundu kadiki kakari aka vanhu kwakugara richita imota yerudi iri kubuda itikoti inodi inoputira agara madhezi ndopakarara 1 day chichena inga ndiri kumba kwangu wana munhu wako watafoniwa zi mwana rarashema uya mune zvaite rakasvika gumbo razvimba zvarakaita pakumbenda naye kuprima clinic wobva mboita zvezvimucheni zvaakaita akati hatisikuona chirwere chemwana tivadamufunga kuti imota zvaibudisa tukamuromo sepadoputika pakabuda kamuromo kudai pofuma padzokera pasina kamuromo kaya mangwana ndo zvazviri pofuma padzokera pasina muromo ndobva takazoya pageneral hospital taya pageneral hospital naye tatisina mari tatanga wena waheps obva kuti tobva tambobhadhira zvatakabhadhara akati tombokuzamawo ivi kwakumba mushonga yatakapiwa tobva yasvika pakupera patauya kugeneral hospital tatine mari shoma ndanine $30 chete tobva tazi chidzindo $10 pakutanga dzindo wakati tobva taiswa kuna dokta patakaendeswa tikazi ndamaona tapinda muna dokta weyo obva atarisa chiti pamwe pane urwa huripo tobva tesa obva mubaya jekiseni echidhonza kuti pamwe unobudisa urwa tivaenda kubudisa ropa ndopakati unoda kuoneka nadokta wemabhonzo tatapuwa tsamba yatakapuwa tapuwa tsamba yedu taenda kuti tiende kutoona dokta zvikazi chidino $50 apa patatobuda mwana yangu anogara patakatombokumbira tukure tombogara chonotodini mari ndomafambira zverikuti saka ndopamuchavangomira ndopatakamira nyaya yenhau yemari saka hamusati mamwana kubadhuta munonzwa kuti ichitinetsa kana kukanuka mari hatisati taona mari kutosvika kwadokta $50 neyo plus 25 yanga yakabva excel hatisina inini ndirikomba naye baba vake namai vake vakarambana vakumai vacho yakudhara vakangokura ndichichengeta nababa vake saka baba vacho akarora umwe mukadzi apa havana kana chii angori haana kana chama saka kutouya naye kwandiri kutange kutika angatori stage yekuti anga asingagari kana kudi kana kudi anoda kuberekwa aida kugezeswa saka kuti azvita zvidi kana tokusira mushonga kuti ngatimboniwe pamwe chidzidzira kuti ndinofamba naye ndinongofamba naye nemwana wamutadzi namai wacho takasitokumbirawo kubva kumurume paya ndiyamundodibetsera ngo ndiri munhu akazvitakura vakacho vanogara kuti nemukadzi wamuna vanai vacho vanogara kuti ama vanogara kumuchikosha amarari mai vacho vari kumacheka saka mwana atanga ari kumaoko kwababa vake haapasi kusvika svike grade 7 ndo paakazotanga kuuya kwandiri samani auya kwandiri vati mama
zvikwanisiro zvekuchikoro baba vakundikana ndakukumbira kuti ndidetserwe kuti ndiende kuchikoro kubva ndaitawo nepandokwanisa nekuti handikwanisi kuwanawo mari pese pese. Mari yangu ndinorima munda nemafuta kutengesa ndopatinozoona mari. Ndobva ndapinda muzvikoro izvi ndakapinda ndatengera mwana zvikwanisiro zvaidiwa. Ndobva ndazotaura nevabereki vake ndikati distance iri kufamba mwana semwana asikana anogona kukanganisika nekuti distance yangu yakareba. Anga ndiri kukumbira kuti nditaure nematicha mwana agarire kuchikoro. Ndopakaenda mwana tikawirirana, mwana obva tangogara kuchikoro August kobva auya kobva ati mama ndakatsva zvechokwadi. Ndakaona mwana akaita akatsva, asi ronda racho handina kuziva kuti ringazosvika dambudziko kwadai nekuti paakatanga kutaurira August ini ndinogara kumacheki. Ndokwandanga ndakakumbirawo sisi wangu kuti ndirime fudya. Kobva auya achiuya kuholidhay achida mari yemalese, ndokandasiya ndavagadzira ndikachidzoka kuchikoro kuholidhay wakaita chete sakakwanisa kugara naye nguva yakareba. August wese obva apera. September ndobva ndafonerwa nematicha pakati midhof. Ndafonerwa nematicha obva ati situation ndiita kuenda kuchikoro hatisi kuchaizwisisa kuti tizive kuti mwana wenyu ari kurwara here kana kuti husimbe hatisi kuchazwisisa. Saka ndaikukumbira ese vabereki kuti mumbouya tionesane tiri pamwechete. Ndakafamba kubva kumacheki ndadzika kubocha. Musi wandasvika pachikoro pavo ndomusi wanga asimuka uchienda kubva kwavo. Ndakutanga kunzwa kuti marwadziri andiri kuitwa haasina kumira zvakadini zvakanaka. Kobva ndasvika pachikoro ndobva ndafonera baba vacho ndikati ndasvika pachikoro pemwana zvanzi nematicha uyai tionesane. Kobva wanditi mwana asvika asi ari kuti kumbona haasi kukwanisa kuita sei kuti afambe rangatsati haasi kukwanisa kuti aite sei afambe. Kobva ndati inosaka toita sei inini nenhau yekurespectawo marriage yake yaainayo. Ndakabva ndangonegotiata nematicha handiti kana azoya kuchikoro kana adzoka pachikoro mozondiudza kuti situation yangu yakamira sei muchinditumirawo mapikipa apo. Ndobva ndadzokera kumacheki. Kobva ndazotanga kufonerwa ndiri kumacheki zvikanzi kumbore mwana riri kuita mota mumabvi. Saka tiri kuona kuti mota dzeshe dzinonga dzoda kuita sei dzoda kuputika. Saka ini gombo 1 iro razozvendai. Saka inini handina ndakati mota ndingaaraivhiri mota kuti hanzi mota inoda kuputika mozondiudza kana raita sei radzikira. Kobva makonda dzobva ramba achingofona kuti mwana haasi kuita zvakanaka. Ndobva ndafamba kubva kumacheke kudzika zvakare kubocha. Ndobva ndasvika ndakasvika kumba kwavamwe musisi wake vangaenda. Inini ndanga ndisingazivi kuti situation ndo payadini payari. Ndobva ndasvika ndobva ndaona mwana anga asingachakwanisa nakufamba. Vandake ranga risina kucheka zvandakaita izvi anga acheneruka. Kobva ndabvunza zvakamira sei zvikanzi ane munhu ari kumubatsira asi munhu akati mota yacho haisi kuda kusanganiswa zvakaita sei akawanda ane mitoro yaari kuita sei yaari kushandisa isi kuda kuti ibatwe nevanhu zvakaita sei. Kawanda ndakagara prevhensi ndakaenda musi wemande ndikabva kofriday kuti apana chandingakwanisa kundigarire mwana akadai regai nimbonoedza kuti nditsvage mari toona kuti mwana anobatsirika sei. Ndakabva kuri musi wefriday. Saturday Sunday ndobva ndafonera zvinonzi condition yaane mwana haichaiti hande tinosangana kwamuta. Kobva tauya ndakasangana naTeta nasisi vake vamweni vaigara navo tokasangana paodringi. Ndakasvika vari kuita zvemahiri vanga vaina dokta wangu vaita zvemahiri. Tobva tatombobvunzana imi hamuna x-ray here nekuti tingangorapa asi taida kuti tizive kuti mukati megumbo munei kuti mwana tizive kuti tiri kumurapa chii. Vakati isusu maonero atatoita watakuudza izvi x-ray zvazvichika zvisina basa. Tobva tauya pamwe tadzokera kumusha. Kobva tasvika handina kuzobvapo. Ndakanga ndakungotosvari ndopandipo nenhau yekuti ndanga ndaona kuti condition imweni kuzoenderana nemwana inhau yekeya inozokatadza kuwanika yakakwanira kune vanonga ine nekuti hama dzakakova dzekwanisa kumira nayo asi maimuna
wasingakwanisi zvimwe zvacho nyange zvaida kuatenda kuba kuti ndoikwanisa kumubereka kuenda nawo kutoilet uchikwanisa kuita sei kana vari kure vandati inini ndakungozvipira kuti nyange dai zvandakashanda zvacho ndakusiya ndichigare pane mwana ndokubva paitawo vakati tinofanira vanogona kubatsira kubva taenda kwatakaendawo mozambiki takabatsirwa tobva tauya anga ari wechiprofiti takasvika anga ari wechiprofiti kubva tauya kubva itawo zvaakaitawo akati pane zvinhu zviripo akabvisawo zvaakadini zvakabvisa tobva tadzoka kubva asi endai kuchipatara saka tichibva ikoko tobva tananga kuchipatara nemuhongo mangu ndangasara $20 ndangasara pamari yananga ndinayo kubva tasvika pachipatara tobva tanzoti ndakati $9 yatobva tanzendai mudo namba 9 aende kuona dokta saka mwana anga akuchema dzana kubva apinda natekuriyo vanoti akati saka kuna kuti mwana here kana kuti mwana wakabaya mugumbo remwana makabuda ropa akabudamo achiendai padho namba 3 vanga vanyorerwa tsamba yavanga vanyorerwa tobva padho namba 3 ubva kuti tsamba yamanyorerwa 31 ndeyekuti mwana paridiwa $50 kuti mwana adhimitwe achimirira dhoti tega tobva tabvunzana tobva tatarisana tobva taona $50 bebiona hapadini hapana ende zvechokwadi tangatidini tisina tobva tabuda tobva tagara panze tatatonoti kuti tingotiti hatina mari pari kudiwa mari hazvikwanisi kudini tobva tabereka mari tobva tabuda pachipatara tobva tahaya mota tobva tauya pano saka challenge iri pamwana iri kumuta 1 ndeyekuti haasi kuchakwanisa kuenda kuchikoro 2 kuti tikwanise kuti tiende kuna ana chiremba hatina mari ndo yatisina asi shungu neshuviri kuti mwana arapiti tinayo ndo imwe challenge iripo nenhau yekutoti imwe ishu yatinogona kusangana nayo haagoni pamwe pacho tomboda kumutisa maexercise haagoni kufamba ne1 side anonga achida chimwe chekubatira saka tinotonongozvimiti zvitsvingo totomubatisa kuti ambopota achiita maexercise asi isusu shungu neshuviro yangu kuninisa mani anga ndiri kuti dai ndakwanisa kuwana rubatsiro runoti mwana wangu ndizive kuti gumbo rake mune nekuti tiri kungorapa ine maprofita vari kungotaura asi atamboenda izvodi kuchiwana chekuti takamboenda kuchiwana vanongoitawo zvimweyo vari kutibatsiridza vanongotaura umwe kuti mota haizodi kuchekwa haizodi kufikidzwa pairi asi inini hangu shuviro yemwoyo wangu toda kuti richakanaka here mukati maro kana kuti yazviringwa nekuti vamwe vari kuti ikenza saka isaida kuziva kuti zveshuwa kana kude kunoteswa kenza yacho kunokwanisa kuti tinobatsirikanawo tisina mari yatina ndekuti mari chaiyo yekufambisa ndo isitoripo mari yekutitonobasa ndo yatisina asi shungu neshuviro taida kuti tizive kuti gumbo remwana rakamira sei ikenza here nekuti vamwe vari kuti mukaramba makagara agona kupararira nemwiri nekuti chinonzi nyota ndiyo kenza saka hatisi kuziva isi takangogara semadziso enyama saka kuuya kwenyu tinototenda nekuti munogona kutibatsira saka ndowangwari mwiri wake here kana kuti atodzikira kupasa wanga ari munhu asina hake mwiri yekunyatsa kuti munhu ane mwiri asi pamwiri wake hasi utano hwake chanoteewa hausiwo nekuti nyange pachikafu chaicho ndokutoshingira akasirwa munhu anosisi unogona kutadza kumugona kuti ndokuita kudikana nakumutira utsini kuti aje aisi kune vanenge vachida kubatsirai
vanochida kana kuti vari kunzuko vari kure havakwanisi kuuya kunokona vanoisa vanokubatai panhamba dzipi uye kana vachibaisa paecocash vanoisa panhamba dzipi. Namba dzangu i078 kunzikwa kana dzana tete sinzi nazvoti mimi munenge muri kumacheki kana dzebusaidi futi kwana baba tikati dzenyu nedzebusaidi kwana baba tongoisa dzese nana baba vacho kuti vachaisa dzake ndiani nekuti kwana baba vachokubatirana asi shuviro yangu nezvandamboona nanganisingachadivisa mafunga kuenda naye kumacheki. Ndingatosiya zvekumacheki zvacho kana kutsvaga kudzokera kugara pandakambobana nombochengeta tairi nhau yekuti dambudziko rakatangawo tichionesana ndiri padhuze. Distance ndo yakakonzera kuti mwana azosvika pakuita zvaita nenhau yedistance. Saka handina chandinonga ndichiita kana kutsvaga basa hapana zvandinonga saka kwana baba namai veinde kuda kumba kwedu ndini kwandakazvarwa ndekwaJune 3 iko kunonzi kumaro ndikunoenda nekwaocha ikoko. Saka mune mautosiya muri zvazvinoita nedambudziko riripo kuti zvinonetsa kuti nditafure mwana uyo akadai kuenda kunogara naye pamumwe murume nekuti tiunawo wandinoti wacho ndiye murume wandiunayo haasi kukwanisa kutakura dambudziko rangu. Saka inini handizokwanisi kuda murume chitadza kuda mwana wangu wandakazvara ndochokwadi chandokwanisa kuda nekuti haasi kukwanisawo kutakura dambudziko rangu. mune vana mese saka kuenda mbobvunza zvekuti arikunyatorara zvakanaka iri rwarashe mwana zvaanoita rwarashe zvine mazuva anogona kurara zvakanaka mamwe mazuva pamwe pacho anogona kuti zviri kurwadza zvakafanana nyange pakufamba dzimwe dzenguvawo mukatogona kusvika unogona kuti exercisewo tobudawo padhoa azosvika pavharanda akabatawo muchimbo pamwe pacho unogona kutosiya muchimbo asi pakuti zviri fair pamafambire ake chaiwo chaiwo hapasipo nekuti pamweni pacho saka kwana baba hapana nhamba hatichazivi pakuti seshoko rataura mai vanhu apa mwana uyo wamwedza ari kurwara ari mukati memaoko edu kurarama kwake anga ari mukati memaoko kumba kwani seshoko rataura mama wake rekuti handingakwanisi kusiya mwana ndingaenda kugara naye pamusha pedu. Zvendiri kungoona ngezvinondira kuti pamweni vanenge vachizokwanisa kuzvikurira zvoti kana ruri rubatsiro voenda kwavari vongoekta nechini nemwana chitongotere pai mumashure. pane makakatanwa here pakati panyaya pamusoro penyaya isusu zviripo munoziva kuti chii makakatanwa ndikati hai inini satete zvingoho andakarohwa nokuenda kuudza asi ndakaprepare kusiya mushawani kwete kuramba murume ndine vana vangu 7 inga ndechiti kuti ndinge tiri pane mwana uyu titona zvezvinodini chatiri kutsvaga titatsvaga raramo yechini yemwana zvinozotera mashure zvinozoteya isi kurambana kwani murume hatisi chakanaka asi chatinoda upenyu hwechini hwemwana. Saka ndakatoaka plastic pane zvimatsotsosto zvakangoti zvinoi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 zv
Nataka plastiki na ndio baki kidogo. Bani nitamka Baba ya baita ngao rukisha ushikawa na upetu bila ya waka ndo kuna kazi kidogo ndio kataka mbata yao yata kusikira kwa moja ndio baka bato au bato koma na nas kusikira hiyo ani balance yetu dola ndio hapo ndio na hiyo ana kwa ai Shai mtu mmoja hapo anafanya msongo wa rusha Wagofa na kuchita fomu chizo. Chita fomu. Hakuna baadhi ya maswali. Kama wenzako yeye. Sababu ana